Handichataurai nezvemutemo weland tenure. Ndichataura mbichana nezvemutemo weland tenure. Because Honorable Sibanega vaita great justice to that. But because tikutaura nevana vari kukura, I want to tell you, I am here, first of all, to tell you about the president's vision, so that you might know who your president is and where he wants you to go. Kuti president vanoda kukuvakirai chii? Vanoda kuti muve nechii? Now, vanondiziva ndinomboparidza. Saka ndoda kungotora as one part of a verse ida kutsanangura zvinoda kuitwa na president for you, especially in verse 8. Ndambovunza pane mwana here pano ane musikana ane 18 years old. Gasimu 18 very good. Pane ane 20 years here 20 years very good. Garai ipasi. Exactly what I wanted. Because you were expecting to be given something. That is the story I'm going to be talking about. Verse 18, but thou shalt remember thy Lord, thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth. Mwari ndiye anotipa simba kuti tive neupfumi. Mwari ndiye anotipa simba rokuti tive neupfumi. Now this word rinotiro wealth ndoranda kuti nditsanangure. Kuti ndikutsanangurirei kuti president vanoda kukupai chii kana vachida kukupai land tenure. Word rashandiswa apa rinokwanisa kumirira kuti iro army. Rinokwanisa kumirira kuti chii? Saka kwaizvo it is God who gives power to get wealth. So when you have wealth, you have an army. Which means that kana une wealth, une army, you are able to fight, you are able to protect yourself. So president, vanoda kutipa army inokwanisa kuti protect, inokwanisa kuti tikwanise kugwa. Because kana tisina wealth, hatikwanisi kugwa. Tinogwikwa nevamwe. President vanoda kutipa chiko, vanoda kutipa army. The way the world is zvakare rinomirira kuti power. So kana tine wealth, tine power, tine army. Mese munozviziva, mazvionaka pakangosvika munhu ane wealth, tototsvaga kuti vanogara pake. Handizvozvo. Kana une wealth, respectable, wane power. Saka president wedu ada kuti munhu wese ari muZimbabwe ange ane army, ange ane power. Ende kana une power, unokwanisa kudecide upenyu hwako hwega. Zvanzi nerimwe word, virtue. Unokwanisa kuva nechimiro. President wedu vaida kuti tinge tine chimiro. So land tenure inotibetsera kuti tinge tine power, tinge tine wealth, uye tinge tine army protection, tinge tine chimiro. Tine vanhu. Ndoda kukupa example yokuti izvozvi sekuru mavhairi tikati vana venyu mwana wenyu anoitei, because isi kuno kumakarangaka kumasvingo kunoku takadzidza, kana kune chinhu chatinacho kudzidza. Asi most of the education yatakadzidza
ida kuti tiwane answer. Saka ndikati 1 plus 1 tese tinomhanyira kuti 2 because ndiyo chi answer. As most likely hatizivi kuti taiwana sei. Manje iye zvino kwane makombiyuta anoti calculator 1 plus 1. Murikuzviziyaka. Saka hatisina needs yokuti sei yokuzi, but we must know how we got that answer. Saka kuma colleges kwese kwamuri kuenda hatiri kunyanya kudzidza answer, tiri kudzidza how we get the answer. Mera ndikuudzei, mubhaibheri zvakare Mwari akasika miti, haana kusika machero. Saka when we are being given, vamunangagwa kana vachitipa wealth, vachitipa matitle deeds, vari kuda kutipa chii? Vari kutipa access to wealth. Havasi kuti havasi zvati mani maona pamasimuka mati muda kutopiwa something. Muda kupiwa access to wealth. Wealth yakanaka ndeyokuzvishandira woga, not yokupiwa. Saka vamunangagwa vari kuti ivo ndoda kuti imi maZimbabweans, isu maZimbabweans tinofanira kuzvishandira. Saka paukasvika pamunda hausi kuzowana munda waane chibage, unofanira kuzoita sei kuti wane chibage chacho, asi unenge une title. Honorable Minister wataura zvakare kuti chavari kutipa president nokuti iwewe vamunangagwa vari kutipa title. Kana ndikadzidza inini ndikanzi ndaadokta, ndinopiwa title yokunzi chii, and hakuna munokwanisa kuitora iyoyo, and it is a title. Saka vamunangagwa zvavari kuita vari kutipa chii, title, zvekuti for generations to come ndichaziva kuti those died Dr. Kudakwashe Tagwireyi. Saka ndikapiwa munda wangu ndikawana title yangu, vazukuru nevazukuru vanenge vane chii, title iyoyo. Those are the third to fourth generation wealth. Now, toda kukudzai amanesha Mwari kuti title iyi kana muchitaura nezve inheritance yanga ichitaurwa panapa, kana ukapa mwana wako chinhu chaasingakwanisi kushandisa haisisiri wealth. Murikuzviziva, murunzwa? Tinofanira kuti kana ndapiwa iri wealth ndinofanira kugenerate more wealth from it. Ndokusaka ndichitaura ini kana ndichipa mabusiness seminar kuti dzimba kana uri businessman haizi asset inokubetsera, it's an expense. Inini dai ndirini kune vane dzimba une lease re 99 years unofanira kumhanya, unopiwa chi title, wotengesa imba unotenga ivhu, because kuvhu kune wealth, kumba kune expense. Kumba uchagadzirisa dhuri uko uchanobuda mari muvhu, and ndichakutsana uchakuratidzai kuti unowana mari sei. Now ndoda kuti ndimbokutaurirai zvishomanana. Pane imwe nyika so inonzi iyo Wakanda. Ndombokuratidzai mapictures enyika iyoyo inonzi Wakanda. Ndo mabuildings atinoona, amuri kuona ndekuwakanda mabuildings aya. Mabuildings aya akomana musamanye siri dzokera masuri building amuri kuona iyi, mabuildings aya ndo ari kunyika inonzi Wakanda. Kunyika ikoko kunoshandiswa technology yamuri kuona manje iri kutevera. Kune modern technology ine irrigation schemes aya muri kuona ayo ma greenhouses. Kunyika iyoyo zvakare kune ma irrigation manotevera
ayo nyika yose ndozvayakaita izvi. Munyika iyoyo kune madhamu ane tekinoloji anobudisa magetsi. Munyika iyoyo kune mapaki akanaka akafanana naya. Misha yekuwakanda una zvayakaita misha yacho ndokumusha uchinzi kana uri kuwakanda musha wacho wakadai so. Magetsi acho anobva musolar, muwind energy, hydropower stations, kugas, uye kune oil kuwakanda. Kuwakanda kune ma-airport ari kuwakanda. Honei ma-medical facility, kune manesi vana vani. Honei ma-medical facility ekuwakanda. Honei zvikoro zvekuwakanda. Honei ma-stadium ekuwakanda nema-swimming pool. Mining iriko zvakare. Now, for those vakaenda kuchikoro, page 17. Wakanda in a population of 25 million people. GDP in Wakanda is 153 billion. 5,917 GDP per capita. Wakanda in main business in Wakanda is agriculture and mining. 6.5% growth. Access to electricity 97% to 95%. Do Wakanda. 10 megawatts they're installed. Network yacho ye transportation maiwi kunaka kwayo. Agriculture alone contributes 29.2 billion, which is 19.1% contribution to GDP. Kurorimwa 32 million tons. The sugar cane, tobacco, traditional grains, crops. Nezvimwe zvakanyorwa zvamuri kuona ipapo. Pane 11,000 dams. Land yacho ndo yamuri kuona iyi. Ndo land yacho yekuwakanda iyi. Wakanda mu business ine ma districts ari north vane 19 hectares vanoita ma crops akasiyana siyana. Ma districts ese amuri kuona nezvavari kuona zvamuri kuona izvo ndo kuwakanda ikoko. Ma crops aya revenue chete ye livestock kunourayiwa ng'ombe. Livestock kunourayiwa revenue yako is 3 billion. Yema crops 19 billion. Ye horticulture 4 billion. Ye ma vegetables 2.5 billion. Kuwakanda chete ikoko. Munoziva here kuti nyika iyi ndeipi? Ndio nyika inonzi Zimbabwe. Ndio nyika inonzi Zimbabwe in 2050. Ndiko kwatikuda kuti tiende na president. Ndio vision ya president. Kuti tinofanira kunge tichisvika ikoko. But kuti tisvike ikoko, how do I achieve this? Tarisai ma policies akaiswa na president.
Kune NDS 1. I know we are going to be able to achieve this. Ndokusaka kana muchinzwa kuti vision 2030 isu tatora numbers avo tikama extrapolate tikamasvika ku 2050 kuti tione kuti nyika yedu inenge yamira sei. Saka 153 billion GDP, 29 billion ichibva muagriculture. We are going to have invested by that time $40 billion muagriculture. Total production investment needed in agriculture will be 13 billion. Value addition yedu ma-industry anenge achibva muagriculture 17.5 billion. Hard and soft infrastructure 15 billion. 2.5 billion total value addition. Munoziva muno muZimbabwe tine vanhu vanonzi ma-actuary. Saka takatsvaga ma-actuaries akati extrapolate information yokuti tikafamba negwara riri kudiwa nawo Mnangagwa, manumbers edu anenge akamira sei. Ndo manumbers amuri kuona. 16.9 million hectares of the 39 million inenge iri yema-large and small commercial farmers. 3 million hectares will be cumulative commercial arable land under irrigation. Munoziva here kuti muZimbabwe muno madhamu atinawo anokwanisa kuirrigata 2 million hectares. Asi munoziva here kuti only under 250,000 is under irrigation. Muchaona zvakare kuti chawana imwe 1 million kubva kupi. 20,000 hectares, 22,000 hectares tichaisa ma fruits, 60,000 toisa mushuga. Ndokwaye kumusha kuno shuga. 7.8 million tons tichadziwana kubva kuhorticulture, 32 million kubva ma crops. Tinenge tine 135,000 dairy cows, 6.9 million cattle. Tinenge tine ma dairy production plants, tinenge tine ma livestock processing plants. Toda kumutsa CSC yekumusha. And all this is going to be coming from program yatiri kutaura. Tichavaka madhamu mamwe zvakare, tichaisa magetsi hydro. Tinofanira kuti kuleki Mtiriko kwakaiswa magetsi ndizvoka. Tichaisa masolar uye ticha decentralize ma-mechanization hubs. Toda kuti pano pavakwe matractor pano. But hatikwanisi kuvaka matractor kana tikasaenda kumunda. Because why would we then need matractor acho? Saka muchaona kuti tichaisa local tractor assembly plants. Tichenge tichishandisa about 34,000 tractors and 400 combined harvesters. Zichabva mu-assembly plant iyi. Tichaisa 1 million hectares under small irrigation, and I'm going to show you how the president intends to do this. Toda kuproduce ma-fertilizers edu muno. Most of our fertilizers tiri import. Why are we importing? Because ma-volumes atiri kuita iye zvino mashomasa. But tikanoshandisa minda yedu yakawanda, tikanoshandisa minda yedu ndokuti tiite ma-factory muno. Next slide. We're now going to look at this land tenure program. Honorable Simbanega vatitaurira nezvemutemo. Program yakatangwa 1980. And program was to tackle my inequalities anga arimo muno Zimbabwe. Saka kwakatangwa acquisition yeland, kukazotevera zvakare constitution yedu yakazoamendwa 2013. Kukaita chapter 72 inotaura about acquisition, kuti vanhu vatema vanofanira kunge vane land. Tisu varizivayo. Section 72. Chapter 16 yobva yataura kuti land yacho inoenda kunani uye sei. Nyika yedu has witnessed 3 phases of the land reform. 1980 to 1997. Kwakaita ma-resettlement schemes. Handinomaziva ka. Phase 2 yakaitika between 1998 to 2000. Yainzi first, ndo yakaita phase 2, ndo yakaita reception. Ma-war veterans edu paakaenda kuminda vakatakura minda yedu. Then phase
phase 3 fast track manje yakatanga from July 2000. But chakaonekwa nemukuru wedu wenyika ndechekuti vanhu vanga vapiwa ma99 year lease anga achitaura nema-offer letters pavanga vachifa vanhu vaitorerwa minda yavo. Ndo zvanga zvichiitika izvi. Zvimwe zvakaonekwa ndezvekuti vanhu vanga vachipiwa ma-offer letter aya nema-permits vanga vasingakwanisi kuenda kumabhengi. Saka zvikanzi nemukuru wenyika hatipei vanhu ava security of tenure kuti vakwanise kuita zvavanoda nayo. Saka mukuru wedu akabva ati izvochi ipai vanhu my title deeds. Saka kwakafomwa. Saka mirai ndimbokuratidzai kuti land yedu yanga yakafamba sei, muone kuti takarwira hondo zviripo. Tarisai column yekutanga 1980 15.5 hectares dzanga dziri kuma large scale commercial farmers. Ndo yanga ine varume. Small scale yanga iri 1.4. Communal yanga iri 60 nokumusha 16.4. National park yanga iri nema urban resettlement 6,000. State land yanga iri 0.3. Patakaita land reform program tarisai kuti zvakachinja sei. 5.8 yasara kuma large scale commercial, asi land yakawanda yaenda kuvanhu yapa ma small scale commercial farmers 11.1 now. Ndo zvakaitwa nevadhara vedu kuburikidza napresident wedu. Zvimwe zvese zvakangofanana sezvazvakaita. Manje problem yatakaita ndeyekuti land yacho manje 39.6 haichinji, haikwiri, haidziki. Handi inoramba iri 39.6. Asi manje zvakaitwa manje vamwe vedu maparents edu vakaenda pavakanzoenda munotora minda, asi vamwe vedu vakasara. Ndizvo manje iye zvino ndopa vakuda kumhanya manje tutalet namba iyi haichinji ye 39.6. Muri kunzwisa zvandikutaura? Maiti izvo vari kutora iye zvino manje mava kuti zvaa right, but pamaifanira kuti zviri right makanonoka kuinda. Asi tichaona kuti vachadzamira napresident wedu vachatigadzirire nyaya iyoyi, but mungange makanonoka. How many? The next slide. There are 326,000 vakaresettlwa pama old resettlements nema A1. 326. Ma A2 ndo ma large scale farmers vakaresettlwa vari pa 23,000. Ma small scale area vari pa 10,989. Land size yacho ndiyo yamuri kuona pama screens yamuri kuona. Tojamba mama slides ese. Ndaenda pa slide number 43. Ndikumhanya. Saka ndoda kutaridzai ma average sizes per land tenure about 10 million hectares ndo dzakaitwa acquired negovernment, ndo dziri kudistributwa. Pa A1 farmer, the majority of the farmers vatataura pa 326 vane 6 hectares. Of that 6 hectares, 1 hectare vakadzidopa vanogara pamusha, 5 hectares ndo dzavanofanira kurima. Obviously pakazosiwa nzvimbo yekuti vanonofudzira ngombe dzavo, handina kuinclude apa. Ma A2 farmers average size yacho is about 200 hectares. Next slide. Now, sezvandataura, ndinoda kubvunza program iyi kumasvingo kuti mutinzwisise kuti inenge yakamira sei muvanhu vekumasvingo. Remember vision yatataridzwa kwokutanga kuti tinoda kunge tine nyika yakaita sei mu2050. Ndakukutaridzai zvino vision yedu in numbers. Handitese takaenda kuchikoro? Pabuya maths manje. Okay. Ma A1 farmers 360.
land size 6 hectares. Now I want to give you an example. Kumasvingo, price land per hectare inenge ichitengeswa $500. Ndajamba zvino zvakawanda per hectare. $500 per hectare. So the total cost for an A1 farmer achatengeserwa land for $3,000. Marine? $3,000 for 6 hectares. Kana uri civil servant, kana baba wako vari civil servant, kana mai vavo vari civil servant, vakashanda for more than 10 years, vachapiwa between 2.5% to 5%. Kana vakaita 20 years, vanopiwa 5%. Kana vakaita 10 years, vanopiwa 2.5%. Vanopiwa discount. Don't doubt. Unofana kuchira mudari. Vakatiti. Kana, because tine region 3, tine an extra 2% discount. What is Masvingo? Manje havasi kuziva kuti mvura yako yakunonoti mashona miti. Saka tokwana extra 2%. Kana tukabhadhara cash for that land, unopiwa another discount ye 15%. So total cost of land after the discounts, can I receive 7, inenge 2,340, non-civil servant nokuwa 2,490. Zvino ndakanobvati zvakare vanhu vangu havana mari. Now this value andikuratidza is already discounted by 50 to 60% of the actual. Ukaenda izvozvo ukati kuda 6 hectares haudzitengi ne 3,000 inhema. Unofana kuzitenga kuma 10,000 ikoko. Saka ndara akatoti discount ra first ndobva azotipa mamwe discount aya. Ndara wakutaura akatouya. Zvino ndara ndobva zvakati vanhu vangu havana mari. Kana usina mari unokwanisa kutenga land over 20 years. Unenge uchibhadhara mbichana for 20 years. Saka unofanira kubhadhara. Kana uri civil servant unobhadhara $273 per gore for 20 years. Go 20 years. For 20 years, nobody bought $273. Can I civil servant say $288.39 for 20 years? For 20 years. And the next slide. Kana baba kana mai kana iwe uri war veteran. War veteran. Ndara vadiso. Right. The first 5 hectares, they war veteran. Ndara ndo vadi unobhadhara $10 per hectare. Zoreva kuti izvo. For 5 hectares unobhadhara mari. Muziwa here. $50. Kana uri war veteran. Saka the 60 hectares ndio unozobhadhara $500. Saka total amount yacho yobhaita mari $550. Saka ma discounts aya anoita applicable to the $500 manje. Saka unozopiwa ma discounts 15%, $82, 50 kana uri more veteran still. Over civil servant $27.50. Unopiwa an extra discount kana uri more veteran. Ye 15%. You guys are $27.50. You are guys are going. So I don't know what check it. My civil servant $27.50. Region 3 discount $11. Cash payment $82.50. So I am for 6 hectares. My own veteran acha badara
$346 for land iri worth $10,000. Those vakaitwa namudhara wedu former home exec. Kana asiri civil servant anobhadhara $374 fee. Dai ndakazwa Gondo, ndakaenda kuGondo. But mudhara haana kumirira ipapo, akabva ati izvo, what strategies will we implement to finance land utilization, enable kuti tienable vafamba zacho kuti vakwanise kubhadhara squarity. It's one point thing to give people land, but kana ukasavapa zvokuti varimise vanozobhadhara sei. So the president has also introduced by initiatives ekuti isu varimi tigokwanisa kubhadhara squarity zvacho, so that chikwereti chacho chichabhadharwa nemari yachapiwa napresident yekuti tirime munda wacho iwoyo. Maibata nyaya iyi kuti hausi kuzonotsvaga rimwe business rokuti ubhadhare land. Vane vatiswada kuminda, toda vanhu vachashandisa minda vagozobhadhara squarity zvacho neminda iyoyo. So for A2 farmers, izvozvi president vaestablish a support facility of 50 million to develop infrastructure pama A2 farmers. A2 farmers vese vane facility yavaestablishiwa, vanoenda kumabhenki vomeka sure kuti vaita sei vaisa mairrigation, vatsvaga matractor, ende chikwereti ichocho chinenge chichibhadharwa over 7 to 10 years.